Ndingati ndauyawo ndakamirira yatinoti iyo ZAO, Zimbabwe Association of Windies Union, tichingoriwo nechichemo, tazvosvika pakunyorana mazita mahwindi ese, mufakosi, epwedzi, budiriro, tizeti, kambozuma, kwazana, tikangoti tese zvedu mahwindi tanyorana mazita ndinawo mufayo munomu. Chekutanga toda kukumbira ruregerero, tichikumbira ruregerero kuhurumende nekusateerera kwese kwataimboita before lockdown, tichitakurira vanhu pasiri pamadesignated rank, tichiita zvemusoro wedu. Toda kungoti sorry kugovernment, tokumbirawo ruregerero zvakare kumapurisa edu nekutiza kwataita maroadblock nekuwanyima mari dzemutonyo, mari dzekutonyora, hatichazviite. Ndo mazita atauya nawo evakomana vese vanoshanda pamushikashika marenki, wangu vachitakurira kwese kopakabhana kupi, tikuti sorry. Tikukumbirawo zvakare ruregerero kuvabereki, vabereki wataituka tichinonoka kuvapa chenji, tiri kuti sorry wabereki, hatichazvipami izvi, takaurawo nelockdown. Saka kukumbira kwedu tiri kukumbira kuti tivhurirwewo, tiendewo pamushikashika timbojambe.